ndadzoka kurodhi kuenda kubva vanditi chienda kumba. Asi ndasvika kumba kwachona handina kusvika ndakarara. Ndaisvika ivo vachona vaitondishandisa kundiita mukadzi. Vairatidza kuti vaive vanhu vanga vakawanda. Saka vachindishandisa kudaro. Vakaramba vachindishandisa. Vaive ngani varume? Vaive 6 varume. Saka vachindiita mukadzi kudaro. Mumwe musi mamwe mazuva ndaiti ndakarara. Ndaiona pamubhedha pane nyoka. Asi nyoka iyi yaindinanzva miri wangu wese. Zvoti kana ndachinge ndakapfeka siketi, makuseni siketi yaitomuka ichidonha. Pamwe nyoka iyi yaitotenderera mushuno mangu. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosoka pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asika nongo agara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti sai nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, kumasowe uko muri kuzvifambisa sei? Zviri kumbofamba sei kumasowe uko? Panapa ndine nyaya hombe yandinayo, nyaya inotyisa yevamwe madzimai vaipinda rimwe sangano repostori kusvika vajoiniswa satanism. Ndo matauriro avo avari kuita. Handitika iko zvino zvavari kuti hanzi ndinorara ndichinanzwa nenyoka ma1 chaiwo. Sezvamunoziva panapa tinoshanda nedingindira, tinofamba nedingindira rekuti humbowo evidence. Hatingotaure nyaya yekuti hanzi naningi aiwa. Kana pane video tinouya naro video racho tokuratidzai. Kana pane maaudio tinouya nawo maaudio tokuratidzai, tokunzwisai. Handitika kana pane mifananidzo toita sei tokuratidzai zvakare. Handitika ndosaka ndichiti gara wasubscribe kuchitubu kuitira kuti pese patinokanda video unombva watoudzwa kunzi aiwaka kwaita chitubu checontent uko. Handitika womanya kuita sei womanya kunoona. Handitika right, ndisikatambise nguva ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Handitika toida sei tofambira nyaya dzacho. Handitika right, ndine mashoko pana parubva kuna Michael. Hanzi tinovhura ma-FNB accounts nepassport chete isina permit. Handitika namba dzake ndidzo dziri pascreen idzo. Saka batai mukomana motaura kuti mabva nekuna DJ Holly wataura kuti iwewe ndiwe munhu wacho anoita sei ari kuita zvinhu zvamanje manje, ari kuvhura mabhanga account eFNB. Handitika mukangodaro chete munorohwa neimwe discount yekuti mega munonakirwa. Handitika right, rega tipinde muvideo tinzwe kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, chii chakambonyatsoitika kuti vasvike pakuzonge vakuona nekuitirwa zvavari kuita sei, zvavari kuita izvozvi. Handitika mawana. Okay, sorry. Ndinonzi Madzimai tapfuma nedogara kubudirira. Ngati 2019 ndichinamata mune imwe chechi yepostori. Ndakajoinswa satanism muchechi imo. Ndingati ndakaenda ikoko ndine dambudziko rekufirwa nevana 2003. Ndopandakapinda chechi iyoyo. Vandazosununguka mwana wangu ndiri muchechi imomo. Saka 2019 ndopavakataura neni munzeve vachinditi uya kumba kwangu. Asi ndakasvika kumba kwavo ndikasvika vakagara nevamwe vatungamiri vakanditi buda panze. Ndabuda panze kudaro mashoko aipinda munzeve vaiti ndiri kushandisa kanonzi kabluetooth. Ndokutsanangura kwavakaita vakati kana ndiri kushandisa kanonzi kabluetooth zvokuti vakatondidaidza nezita ravacho. Ndobva ndasvika mumba mavo ndakasvika nevamwe vatungamiri vanga vakagara navo. Vakagara nevatungamiri ndobva vanditi buda panze. Makatofamba nenyama yenyu kuenda kumba kwavo?
Ndobva marasvika kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo. Ndobva manyatsovaona physically. Ndasvaona physically. Ndobva vatitora amai avo mude navo panze. Ndobva ndaburiswa panze. Ndobva vanditi endai kunomira kuroti. Ndobva ndaenda kuroti kuye ndobva ndadzoka. Ndadzoka kuroti kuye ndobva vanditi chienda kumba. Asi ndasvika kumba kwachona handina kusvika ndakarara. Ndaisvika ivo vachoni vaitondishandisa kundiita mukadzi. Vairatidza kuti vaive vanhu vanga vakawanda. Saka vachindishandisa kudaro. Vakaramba vachindishandisa. Vaive ngani varume? Vaive 6 varume. Saka vachindiita mukadzi kudaro. Mumwe musi mamwe mazuva ndaiti ndakarara. Ndaiona pamubhedha pane nyoka. Asi nyoka iyi yaindinanzva miri wangu wese. Zvoti kana ndachinge ndakapfeka kusiketi, makuseni siketi yaitomuka ichidonha. Pamwe nyoka iyi yaitotenderera mushuno mangu. Asi muchitoiona nemaziso. Ndaiinzwa usiku asi ndisingaioni. Unzwa kuti mune chinhu. Akatokumunirai. Kuti ndibate handina chandaikwanisa kubata. Asi ndainzwa ichingo kuti mune chinhu chiri kutenderera muchiuno mangu. Nyoka iyi chaive chiva. Chiva. Yaive chiva. Saka vachindishandisa kudaro. Vainditi ndinoda kukuita mukadzi. Asi kana nchinge nda kuita mukadzi, ndoda kukusvipira mate. Ndobva ndakuitira weti. Ndakuitira weti ndobva ndakupfuura. Asi kana usingade izvozvo rara nemwana wako mukomana. Ndichibva ndaramba. Asi havana kumira. Vakaramba vari munhu ari kundishungurudza. Pamwe vaindipisa musoro usiku ndakarara. Pamwe vanondipisa makumbo. Yo, amawana idzi hadzisi nyaya dzekunyeba idzi, inyaya dziri kutoitika live and direct. Muri kungozvinzwira mega ende muri kungozviita sei? Muri kungozvionera mega. Hey, pakashata apa. Isa comment mucomment section utaura kuti unotiwo chii nenyaya idzi handitika. But tisandapfuurira kumberi ndikutaura izvo kuti gwenzi rephytomed richiripo handitika. Chinongodiwa kubata nhamba dziri pascreen idzo wotaura nemusikana anonzi Koni. Ukataura naKoni wongomudza ndabva nekuna DJ Holly ndikuda gwenzi rephytomed handitika. Saka batai nhamba dziri pascreen idzo motaura nemusikana anobva akuitira ichi mudhiginyira wacho ipapo handitika. Right, nyaya yemunoiona sei iyi? Hanzi vari kunzwa izwi richitaura munzeve. Izwi riri kutaura munzeve. Ndamboenda hangu through macomments zvikanzi nyaya yemental health inyaya yakakosha. Munhu anenge atori nezvinomunetsa, pamwe anenge akungofungira. Handizoziva hangu kuti zvinonyatsoshanda sei. But iye ari kutaura kuti ndinotonzwa chionzi uya kwakati. Ndoenda ikoko, ndotosvika nonzi ava ngavambomirapo, ava ngavambodai so on. Penyoka ndopari kuti hanzi nyoka handisi kuiona zvangu, asi ndinoita sei? Ndinoinzwa. Ndomubvunzwa ndambobvunza kwekutanga kwevidhio kuti kumachechi uku, kupostori uku, muri kumbonyatsozvifambisa sei? Zviri kumbonyatsofamba sei? Zvakaoma chaizvo handitika. Saka ndonyanga ndangokubatira izvo manje ndikauya kuti ndikuratidzei, ndikuoneseiwo zviri kuitika mukati umo kuti amai vashaya zororo nenyaya yechechi yavaienda, uyezve kuchechi uko vakaenda vachitsvaga rubatsiro kuti vanobatsirwawo. But zvino izvi vatomune mamwe matambudziko mahombe. Ndopa patinotaura tikataura kuti chechi dzenyu dzamunoenda idzi neidzi munouya muchitituka panapa. But honai manje abi yenyu apa manje vapa ma1 handitika. Ma1. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotevera.